Yeah. Special. Yeah. Let's get it done. Tapinda, I'm special class. Yeah. My jokes are heavy, the team better laugh. Yeah. Iwe tapinda, I'm special class. Yeah. Iwe team rangureza nembe. Shiri, special class. Nakabakasha, special class. Ndikudzitengesa, special class. Ndakunyatokura, special class. Never fake teacher, special class. Time moving up the sands of the hourglass. Hey, shit, chilling, special class. Mbava, matofu, marasta, nemabuli. Monitor, ane dzungu. Nekuita begi, ane shungu. But the classroom in a type dzevanu. Zinoda kurowa neshamu. Type inorara mu classroom. Type inosleka mawex. Type inonanja magesi. Type inolafa machines. Guys, clearly we are bored. Let's go to a game or something. Yeah, guys, it's sure. Ngatembe game inonzi ndombolo. Knowledge game. Knowledge game azviti. Ndoba munonzwa na captain tichataura ma colors ne mota singa exist. Hanzi kune mota inonzi Mitsubishi. King, Selenas. Iukutauze kuti color inonzi burgundy. Iyi inonzi turquoise blue. Mota inonzi Mitsubishi awezi. What nzvando kutaura izvezvi. Guys, mimi makasara mimi. Iwe Mitsubishi antis that my pedestrian, which is another mode of teleporting from point A to point B. Sorry, I had any of my ideas there. Guys, let's do a singing competition. But inindogona kutoita ka DJ wako. Leta DJ wako. Nema, ndindiwa any idea chokatipe game yacho. I thought you'd never ask. Right. Ngatitambe game inonzi truth or dare. Igame yatamba private. Saka iwewe nemabharukire akaita bhutsi yako iyo unenge uchingotaura kuti private school ndo chiko icho chauri kutodza private talk maybe ndo bhutsi yacho. Oh, my own mota naitaura inonzi Mitsubishi. Guys, timamire izvozvo kare. Tisatina maideas. Muziegugwa ite zvade kuita. Thank you, Chido. Utadza kunibvunza mushere. Truth or dare? Mnanenge pafront kubagara pahot seat. Ingoda mubvunza kuti udaita dare kana kuti uda kutaura truth. Iyo basarudza zvakuda kuita. Anowina wacho anenge achipinga chii. Anowina. It's not about winning, auntie. Tukutongoseka uchingonakidzwa uchiseka madheza achaitwa nevanhu nematruth achataura. Competition yakachii. Ko kana ndisikade kuita nezvanzi ndiite dare. Nobhadhara kafine cheopenzi 100 bond. 100 bond. Unotenga bhutsi nyowani. Iyi salary ya professor iyoyo 100 bond iyoyo. Zvati Tamboita bhutsi takambodhinyo otherwise. Saka tawirirana munhu wese ari kuita exactly zvaaudzwa. Right. Ndianada tanga. Icho. Isusu kuhondo taijamba mabara. Nacho futi iye inomwaya mabara. Yemwaya ndiri mudenga chete. Ndisingatsike pasi. Ndozotya kagame kenyu kasina kana basa. Iwe unsati wakarwawondera. Vapera. Right, seven. Truth or dare? Kumbofunga chibrigadier. We don't have all day. Please, Kaskaya. I have to weigh my strategic. Don't have to know my options. I want to have to get. Nekuti kuhondo. Taita ndatada kuataka muwengi. Unofana kuona ma weakness muwengi. Ma weakness acho ukazoona mamacho kuti ma weakness ya anenga. We are not at war here. Just answer the question.
question. Chetongoti iwo hausikuzwa asi nyaya iripo ndeyekuti mamusi kunzwisisa kuti kuhondo kwaimboitwa Simuka, ndakuzobhadharisa ichiopedza. Truth or dare? Icho. I dare you to meet a 100 mapressa. No stopping. kuhondo kwandiri kuchauro kwaimfiwa ndaitove mugandanga rakakwana saka kwakanzi timgore hondo chekudai kombri chinks achiri mupembe chinks changairo ari mupembe akagara akuudza kuti murume anga asikatambwe nayo ndichibva ikoko ndakazoenda kuchimoyo ndasvika pachimoyo ndo pandakakove mapuresa apisa kutaura akashamisa masodzi ndaita around 1213 mapuresa iwe nyaya yechokwadi vakatombondiudze nyaya Icho chikule ndopanacho 1 icho 2 3 unavachipita ndaizviita kuhondo ndainyatsoita mapress-ups akawanda makamboshutuka nemagegrineti pinda kutamadarisvika ndairaudza kuti ane nharo ati bohere sekuru kwatona ndadai ndatodzoka kubva kuvafa ndakazviita kakawanda akambofa ndikadzoka kakawanda kuhondo handipe zvekumhanya Guys, hapana ma-rules. Asi kuda anongokuda. Ashnet. Right. Who's next? Yes. Alright. Since mese mudawenda la ngatiite in alphabetical order. Would you? I with JC man now the alphabet leo. I figured I might as well play a stupid game since you guys are also in studio. Stupid game. Stupid game. What is? Truth or dare? Truth. Since Nagara did a daring person. Right. Truth. JC. Our initials for what? I've changed my mind. Guys, I'm not under pressure. No one's there. Winning. Too late. JC. JC. Anonzi. Jealousy. Right. Okay. Truth or dare? Truth. Para volunteer, kumfunza kuchu. Buju koifere kuti momzi yako ine mashares kudairy board. titokozana mozi kupinda pakunaisa Izvo zvawaitaga, it's very disrespectful kuna madhodha plus sexual harassment. Yeah. Oh,
Ndineko cash. Chama ndiko kesha toshandisa namba yani baba. Muswe cash tipo cash. Chitwa nayo mali bedara mali. See you about. Stichoka. Ukudzosera nayo kuita iyo. Umusvara kuti paprika. Captain Tito. Kwalamo ere. Mali kupi. Aisifeke re. Ndiye muno yanje mandimuda cash. Iyo cash. Alright, squash. Next kubunza futhi. Chido. Uchi. Ni makuru mangani. Yeah. Ngikufana kusho. Awusikakhule wewe. Anzokenza nenda rizla. Rasta mama kisa. Truth or dare? Truth. Yeah, you mfane wewe wayo nedzungu. If Butch, ndiyana kudzo kuti ndori kubvunza ma-questions. Tokubhadhasa chopenza. Kona. Ko chimbotudzoka kuti class muno. Munhu wawakavenga the most. Ndiani? Petronella. Handiti atadza musikana wangu kuti auye kuchikoro. Vana nemusikana ere. Kunai madzimai munocheveiko? Ndapendwa nechimusi. Because inachimwa kuti ukuchema because koni waunoda haasitomboda nezvako. Saka, let's make a deal. Inini, I won't tell Koni to nomuda. Iwewe, if you agree to give up the disc, indo adaitambula kudzwe disc. samuzvo watambira chigame chako panapa. Manje ndikudza hapana kana vanhu kutomboenda diski rino charigara kusvika amen. Truth or dare? Chimbotaura zvakafundewo. Unodziruka Tito. Are you sure? Ndikumbira kuti ndimuitisewo. I tell you kuti wedo office about to make wig yao. Sekuru. Yeah. Guys, chizo zvazviite man. Yo. Sekuru ni pani. Ndini. 4.3. Smith. Ndipo ma6. Hapana, go fish. Combination of my chips and jelly. Ndipo king. Go fish. Somebody.
kokapungwa kakarutsvagei pano ndazviona abvutsa wigi yamedhemeke we are in trouble. Mai manje medhema chatoya achituka ndasitomborei kwenu apa ndo pandotanga kutamba ngapusaiwo manje medhemeke bepa dhen saka hakuna kwauri kutomboya kati mkarambotamba nezi tamboodza chizomamchii ndambozvitaura inini kuti chigemu chenyu ichi handina here manje ndanyora zita remunhu wese akachichitamba timu gorilla ibhevhe zvakuitezvi kuhondo ndimwana ataiti matsako-tsako totora petru todira kana pasina totsvaga parafini todira kana pasina tonotsvaga uchi unoziva kuti unobaka tokudira uchi tobatidza pisa vakawanda nenyaya yeizvozvizvo takufundise kuhondo aiwa kana timu gorilla mfuma ndingazonyora imimi ndanditara vese timu gorilla nyangwe ivava vacho ukavanyora tinopinda kuti ma1 vosi tese tachitamba chigemu ichi mati tirupinza here mwana wayo tobva tacreata space wokuti nindo mwana wayo tichipinda mutimu gorilla kuda kupinda mutimu gorilla ane dzungu mwana wayo zvazvini zvine musoro batara timu gorilla ite kuende musoro ini ndakangomirira ndinodherese ndiri muna mukaini manje mukandimhanyisa zvibude ndikutondibhongera futi orit chiruthi oro dheya nai aida I dare you kuti unonorohwa bhotesi kumbama. munonodzinisa chikoro toramba achitobhadharisa 20 USD yecheupenzi endawo ndagara manje kutowesta time endera washweko usatombofunge zvoda kuti mhangari because newangu watogara pachigare izvozvo it will be your word against tese isusu wanyura baby zvinani nau nditoita headgirl koni headgirl mukadzi kana ndambokuudza fule kuti ngatisafiseka mubana kamana kanocheva kavaifanira kuita boyfriend girlfriend Bote, do you choose? No, I don't know. Do you have any threes?
Who is with the baby? She's polishing her hair. Oh, she's still making. Yeah, that's what I did. Making it. Yes, madam. Never so good. No, we don't know. And class gonna constable. No, that made them make. But not just a sham. And if I go, I'm sure I'm going to. See what I did there? Oh, sweet man. What was it? Oh, we must mouth. You, so I can't machine it. You will. Why not kiss someone with your one? Boys, right now, very poor man. I'm going to borrow good one. What is going on in here? I see racism in it. No, but it's called reverse psychology. I know what I'm saying. Reverse psychology is when a black person manages. Tito, matanga ka. You're playing truth or dare, aren't you? I want to play. I love this game. Manje kana zvane mupambe vhuyi munomu inini handisi kuda ndakutenda kumba. But ndara mamangu undwa kudhara muendaka. Ndara kuti plus yo futa unombotamba game yacho dai rumu munhu watonyarara zvako. Asi ini ndakagara ngati ndiri Petronel. Ndiwe next. Ya Petronel dai ukatoendako. Kuitira kana takurowa usaroigwe mahara. But after hurts me. Iwo ne dzungu iwe ngaphi. Truth. Neweta deme. Ini ndakufunza. Manje ndozozviziva sei pamwe notinyepera. Tine uya akakutara makore acho. Ngoita dezvinoita. Kuvet kwacho imi mutembisa ngo yam don't order maswits. I dare you to kiss a con. But yose unongobvunza vamwe. Yey, but ichocho chinoita manje ngaite izvozvo. Kuvet kwacho, Iwe, undipushire nekoni. yona ndikise muno mabo yawa. Kiss. Azviite, ndikatobvise chero imba kwedu azviite. Ndimusikana kenyu. Kundokudawo kenyu. Yeah. Special. Yeah. Tapinda, I'm special class, yeah. My jokes are heavy, yeah, the team better laugh. Yeah, iwe, tapinda, I'm special class, yeah. Iwe, team rangureza nembe. Ziri, special class, like a bakasha. Special class, ndakudzitengesa. Special class, ndakunakidza. Special class, number fake teacher. Special class. Time moving up the sands of the hourglass. Hey, shit, chilling, special class. Mbava, matofu, marasta, nemabuli. Monitor ane dzungu, nekuita begi ane shungu, but the classroom ine type dzevanhu dzinoda kurohwa neshamu, type inorara mu classroom, type inosleka maworks, type inonanja magetsi, netype inovlavha mazhets, but guys dzangu zvinoshura. Fana ava vane ngura, relax the minds, they will fight and say a word, they won't stop and never learn you talking shots. Man, special class. Tapinda, I'm special class, yeah. My jokes are heavy, yeah, the team better laugh.